Testamende itsva ichiverengwa muchishona sekutsikiswa kwayakaitwa pamakaseti neboka rePRM International, PO Box 21265 Nairobi, Kenya. Vachibatsirana neBible Society yeZimbabwe, PO Box 1081 Harare, Zimbabwe. Vhangeri yakanyorwa naMateo. Chitsauko chekutanga. Madziteteguru aJesu Kristu. Mazita amadziteteguru aJesu Kristu, mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waAbrahama. Abrahama wakabereka Isaka, Isaka akabereka Jakobho, Jakobho akabereka Judha navanun'una vake. Judha akabereka Faresi naZara nemukadzi wake Tamari. Faresi akabereka Esromu, Esromu akabereka Aramu, Aramu akabereka Aminadhabhi, Aminadhabhi akabereka Nasoni, Nasoni akabereka Saremoni, Saremoni akabereka Boazi nomukadzi wake Rahabhi, Boazi akabereka Obeti nomukadzi wake Rute, Obeti akabereka Jese, Jese akabereka mambo Dhavhidhi, Dhavhidhi akabereka Soromoni nomukadzi waUria, Soromoni akabereka Raboami, Raboami akabereka Abia, Abia akabereka Asafa, Asafa akabereka Josafati, Josafati akabereka Joramu, Joramu akabereka Ozia, Ozia akabereka Jotamu, Jotamu akabereka Ahazi, Ahazi akabereka Ezekia, Ezekia akabereka Manase, Manase akabereka Amoni, Amoni akabereka Josia, Josia akabereka Jokonia navanun'una vake nenguva yokutapwa kwavo Bhabhironi. Shure kwekutapwa kwavo Bhabhironi, Jokonia akabereka Saratieri, Saratieri akabereka Zorobabheri, Zorobabheri akabereka Abiudhi, Abiudhi akabereka Eriakimi, Eriakimi akabereka Azori, Azori akabereka Sadoki, Sadoki akabereka Akimi, Akimi akabereka Eriudhi, Eriudhi akabereka Eriezari, Eriezari akabereka Matani, Matani akabereka Jakobho, Jakobho akabereka Josefa murume waMaria, iye akabereka Jesu anonzi Kristu. Naizvozvo zvizukuru zvose kubva kuna Abrahamu kusvikira kuna Dhavhidhi zvaiva zvizukuru zvine 14, uye kubva kuna Dhavhidhi kusvikira pakutapwa Bhabhironi zvizukuru zvine 14, uyezve kubva pakutapwa Bhabhironi kusvikira kuna Jesu Kristu zvizukuru zvine 14. Kuzvarwa kwaJesu Kristu. Kuberekwa kwaJesu Kristu kwakanga kwakadai. Maria mai vake wakati anyengwa naJosefa vasati vasangana, wakaonekwa ava napamuviri pomweya mutsvene. Zvino Josefa murume wake, zvaakanga ari munhu wakarurama, wakafunga kumuramba chinyararire asingadi kumunyadzisa. Zvino wakati achirangarira izvozvo, ona mutumwa waShe wakazviratidza kwaari pakurota akati, Josefa mwanakomana waDhavhidhi, usatya kutora Maria mukadzi wako, nekuti chakaumbwa mukati make ndechomweya mutsvene. Iye achazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu, nekuti ndiye achaponesa vanhu vake pazvitadzo zvavo. Izvozvo zvose zvakaitwa kuti zviitike zvakarehwa naShe nomuromo womuprofita achiti, tarirai, mhandara ichava napamuviri igozvara mwanakomana, vogomutumidza zita rinonzi Imanueri, ndiko kuti Mwari anesu kana zvichishandurwa. Zvino Josefa wakamuka pahope dzake akaita sezvaakarayirwa nomutumwa waShe, akatora mukadzi wake. Akasamuziva kusvikira azvara mwanakomana wake wedangwe, ndokumutumidza zita rinonzi Jesu.